Do you still remember kuti muri kupindura comment section munhu anogara achikutaurirai kuti I'm unstoppable? Unouya panapa munhu uchiita kunge sezvinonzi unogona kudhifenda Chamisa chete ngoti akataurwa nezvezita rake wakutanga kuuya panapa uchikotaura zvinhu zvisina kana nebasa rese. Musade kutipengera handiti. Musafungidzira kuti kutuka kwamunoita uko hatikugona. Tinokugona stereki. Musafungidzira kuti zvamunotaura izvo zvatizvigoni tinozvigona stereki. Uyo ari kunditi chigure iwowo chawakamboita chii? Ko uyo ari kuti hanzi tiri kutambudzika tega hamuna kana help yamuri kuita, tiudze ka help yacho yauri kuita. Inini handisi munhu anomiswa nemunhu kana kuita sei. Chokwadi ngachirekedze kukurwadzai zvekusvikira pakuti vanhu munoya panapa muchipindu. Kana marwadziwai makanyarara ikoko. You are not going to stop me. Kutaura chokwadi. You are not going to stop me. Inini ndinotora machitaura and I can even say more. Handiti mazvinzwa. Hakuzi kunyanya kuziva Chamisa stereki kwekuti kana nyange akataurwa hamutarise kuti ari kutaurwa mumabhesisi api chenyu mimi kutongoti munhu haafanirwi kuti ataure zita rekuti Chamisa panapa. Iwe unofunga kuti iwewe anofunga achazoya panapa kana kuti achazoshedzera kuti ndakuda kunhikirikina opposition party iri powerful. Ndeipi opposition party iri powerful yakamboitwa muZimbabwe inopfuura CCC neMDC. CCC neMDC yacho anga ari mapati ani hasi mapati aChamisa. Chii chakaitika at last? Chii chakaitika at last? Taurai kwamaskwera, musade kuti taura zvinhu zvekuda kutipengera panapa muchifungidzira kuti hanzi hatina zvekutaura. Unofunga ndinopenga here kana ndichitaura kuti nini Chamisa kana akatiposta zvaaposta vanhu munomhanya muchiti akapenga anenge apenga chii chaanenge apenga ipapapo kuita basa rekungoisa mwana wevanhu parisk. Izvozvizvi vanhu vaikutungamirirai opposition parties including Chamisa wacho yeye futi. Ndinodzoka ndichitaura nezvake and you are not going to stop me talking about Chamisa. Makavaisa parisk nekuti hamuna kuwasapota mune zvese zvavaitaura vaiita vega. Imi musipo without your support muchinyepa kuti muri masupporters aChamisa imimi. Strong opposition party yacho yamunofungidzira kuti mimi muchazoti strong opposition party ndeipi inopfuura MDC neCCC. Chii chakaitika? Haana kwaijekwa here mapati iwayo. Izvozvizvi comrade Morgan Tsvangirai vari kupi? Musade kutaura zvinhu zvekuda kutipengera panapa mastupid. Izvozvizvi chida kuti titaure izvizvi tine vanhu vangani vatakaluza panapa pamusoro penhingirikini, pamusoro peCCC. Nezuro ndanga ndisingatauri nezvamasaya panapa. Ibvai apa mhani imimi ndimuta basa rekuda kudhileya vanhu muchiita basa muri kutumwa. Ndozvo zvinokunetsai chete munofunga kuti takapusa isusu. Ndakuudzai kuti mukada kuita basa rekuyazondipindura tichakutaurirai kuti muri kubva nekupi. Musade kutumwa panapa muchitaura sezvinonzi mune chamunoziva kana kuti munoda kutaura zvinhu zvamunoda kunzwisisa siriki pamusoro paChamisa. Hapana Chamisa wamunoziva baba. Munoziva Chamisa upi wacho wamunoziva imimi munoda kuita basa rekuda kunyepera vanhu panapa muchiita basa rekuda kuya muchizotaura kuti iye arida kuloncha opposition party. Anogoloncha opposition party yevanhu vasina kubatana muZimbabwe. Vanhu vangani vari kufa nenyaya yemaopposition parties? Vanhu vangani? Muri kubatsira mhuri dzavo here? Muri kutaura basa kutaura zvinhu zvisina nebasa rese? Chii chamunoda kuda kutinyebera panapa pamuchiti hanzi chii kuita kunge sezvinonzi mune chamunoziva stere, kuita kunge sezvinonzi munonyanya kunzwisisa stere kuti nyika inoitwa sei. Nyika inonzwisiswa nemunhu anofungidzira chete ngoti achatora nyika neballpoint. Iwe uri kuona here nyika yedu iri nyika yekuti inyika yekutoti hanzi vanhu muchatoenda kunomira zikiu mobva mati hanzi isusu tatovhota tazoda isei muchiziva kuti constitution haisi kutomboseenzeswa munyika medu. Kangani vagezi vachikuudzai kuti hanzi constitution haichisina basa, tinofanira kuti tidzosere power reconstitution yedu kuitira kuti nyika irongeke, nekuti hakuchisina chinonzi constitution muZimbabwe. Zimbabwe iri kuranwa sekunge plus. Nhasi wakuzouya kuzotitaurira panapa kuti hanzi Chigure. Hanoti Chigure ndibaba wako shamwa, ndikutaurire. Taura chokwadi iwe. Chigure ndibaba wako hanti wazvinzwa. Auya kuzotaura zvinhu zvisina nebasa resewo murakashi wewe. Vanhu vanoda kuita basa rekugara vachingoda kudestroy zvisina basa. Kwa hiyo unga uchipindura iwe uchitaura uchiti hanzi hei iwewe munoita basa rekugara uchingotaura utibatsire. Who are you? Wakabatsira chi? Chii chawakabatsira? Dai unga wakabatsira iwe zvaunoda kutaura. Help yaunofungidzira kuti unoda kutaura panapa kuti uri kuisa help munhu iri murevolution. Otherwise tingadai tatokure kure shamwari. Hapana munhu anonzi ari kubatsira. That's why tichigara tichitaura kuti ngatiwedzerei maefforts edu. Hapana munhu ati amboisa effort yekuti anoya panapa achikuclaima kuti ndakaita this ndakaita that inini murevolution. Saka kana munhu akada kunditaura kana kuti ndinomisa mumwe munhu kutaura ndichiti hausi kutibatsira, iwo chawakaita chii chinoshandisira? Musade kuya panapa muchitipengera panapa. Musade kuya panapa. Handisi kutaura zvinhu zvekufungidzira, ndotaura zvinhu zvandinoziva. Wafunga ndiri mwana mudiki?
Unofunga kuti ndiri mwana mudiki here ini ndinoswera ndichitaura zvinhu zvandisiri kuziva panapa? Muta basa rekuda kutumwa panapa, moita basa rekuda kuitwa ngesezvinonzi muri vanhu veopposition, muita basa rekutaura zvinhu zvekudestroya vanhu. Makaisa vanhu pahigh risk panapa muchiti hanzi titungamirirei, tinokusapota. Izvizvi vari kutambudzika vese vaikutungamirai. Upenyu hwavo hauna kutombonaka izvozvizvi, wese anachamisa wacho mutaura. That's why I'm keeping coming with his name panapa pasocial media, kuti ndinyatsokutsiurai izvizvi maakutanga kurwadziwa, nekuti ndiri kukutsiurai kuti nyararai kutaura zita remwana wevanhu. Da kuita basa rekuda kuraisa munhu panapa. Opposition party iri strong ipi yacho? Mune pfuti here? Nekuti ruling party iri kutonga nepfuti. Saka munenge muri strong pachii? Ndipindurei, da kuti mudzoke muchindipindura panapa. Munofunga ndakapusa here inini? Siyai vanhu vari kubatanidza vanhu, tibatanidze vanhu. Imi kana musingade kujoina revolution, regedzai kujoina revolution nezvenyimbo ikoko. Ndozvandogara ndichitaura kuti munhu ngaasenzese pfungwa dzake. Saka musauye panapa muchitipindura muchiita basa roda kuda kunyebera vanhu, kuda kudiscourage vanhu vanenge vachida kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Revolution yatiri kuita iyi ndeyevanhu iyi. Ndosaka muchiona tichigara tichitaura nevanhu. Dai revolution yanga iri yedu, mamusingambotone tichiita basa rekuya panapa tichitaura nezvekuti vanhu batanai everyday. Saka muuye muchikotaurira zvinhu zvisina musoro panapa muchida kutimisa. Kuda kumisani? Mukwane imimi. Musade kutijairira. Musatombotijairire zvenyu. Ini handidi zvekutombojairwa kana nemunhu. Data ndosenzesa harisi rako. Chinhu chekutanga time yandinenge ndichitora haisi yako. Foni yandiri kurekodha nayo haisi yako, hausiri wakanditengera. Nditengerwe foni kai? Ini handitengerwe data futi. Handiti. Zvandiri kuita inini hapana chandiri kushandisa chemunhu. Ndiri kushandisa zvangu. Nekuti ndiri kuziva zvinhu zvandiri kuda. You can't just come here kusondituka panapa uchitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Kuda kuita ngezvinonzi muda kudefenda zita raChamisa, muda kuti rirambe richisenzeswa munyaya dzisina kana nebasa rese. Chamisa upi wacho akambotaura zvipi zvacho zviri kukupai kuti muite basa rekuya panapa nezita rake, muite basa rekuda kumusungirira zvinhu zvaanenge asina kutaura panapa. Kuchazodaiswa, kuchazofongwa opposition party iri strong papi? Munoita strong musina pfuti. Zviri kurwadza kana nekuti nezuro ndakataura kuti imba yemunhu yakabhombwa nevanhu vari kuita basa rekurwisa vanhu vasiri armed. Nekuti masikireti tiri kuramba tichiaburitsa nezvimwe zvinhu zvinenge zvisinganyatsotariswe nevanhu. Ndo zvatinouya panapa tichizvitaura panapa. Kuti vanhu muri kumbozviona here kuti tiri kuabhiswa munyika medu. Government inotishandisira pfuti. In the name of opposition party. Votishandisira pfuti isusu kuti hanzi nekuti pafomwa opposition party. Opposition party yakamboshandisirwa pfuti kuzvakaita se. Dzimba dzevanhu dziri kubhombwa nadzo bashiwe shanduka vasina misha. Jobskala vasina musha, vageza vasina musha. Get away, hamuye muzotitaurira zvimwe zvinhu zvamunoda panapa. Muchifunga kuti mungatinyaradza imini. Muda kunyaradzani panapa. Vanhu vese vari kurwiswa makamboona vakabata pfuti musiriti. Iyi ndava muchida kuzvitisa imini. Musade kutipengera muchitaura zvinhu zvisina nebasa rese. Tiri kurwadziwa nehama dzedu hadzichisina musha. Kana isusu misha yacho yatinenge tinayo misha yacho iyo haisi misha yedu futi. Zvakatobhombwa kudhara, as long as tiri vanhu veopposition zvakatobhombwa kudhara. Kwasara nguva chete yekuti zvibhombwe. Ndiri kunyepa here panapa? Pandiri kunyepa pacho ndepapi? Izvozvizvi vanhu mutori busy vakawandisa venyu, izvozvizvi varakashi muri busy kuda kutsvaga kuti munhu yeye ndiani, kuti muende kutsonodestroya zvinhu whatever chandinoona chandobhesa nacho mulife mangu, even family yangu kana kuti chii, mugone kuiningirira kuda kutsvaga plan yekuda kundisilence ini mota ndizvizive. Ndharangu hachisina musha uko, endai kuningirini uko muone purazi rakabhombwa, maproperties emunhu akasenza nedikita rake, madzibaba eshanduko havana pekugara izvozvizvi. Jobskala izvozvizvi imba yakuda kutotangwa pasi. Dynamite inodamage even foundation. Vibration yedynamite haina kutombomira musha. Anofanirwa kutangidza kuvaka imba from the bottom, kutanga kuchera foundation, kutanga kubvisisa marabbles, kuitisa vanhu loss nenyaya yekuti hanzi vari kukuopposai. Hamunyare oya panapa uchikuda kuti hanzi tiregedze tishandise zita raChamisa tichinyepa kuti hanzi leader wedu this, leader wedu that, kuda kutsvaka kuti angoramba achisonwa. Siyanai naChamisa. Basa rekuda kutaura zvinhu zvisina basa rese. VP wakazodaiso chichi, VP vaita sei? VP vanhu munogara muchiita basa rekuti hanzi do something panapa. Vakakaswa kutaura kuti panapa kune corruption ndio iri kunetsa. Endi vanhu ngatiedzei kumisa vanhu vari kuita zveubvanzu. Makaita sei panapa? Mune chamakacontributa, makavabatsira, makazodi chii chamakazoita, chii chamuri kuita imimi kuti mumise corruption yacho. General haana kuya panapa here achiti let's save our resources, let's defend our resources.
to save the future. Chii chamakaita ipapo. Pane munhu akapinda muaction. Vageza akangani vachikutaurira izvi zvavanenge vachitaura panapa. Chii chamakamboita chinokuratidzai kuti mimi munocontributa something. Honzwa rimwe diro riri kuuya panapa richitaura kuti hanzi he unongoita basa rekutaura chete hautibatsire. Iwo wakaita chii chiri kuratidza chacho chiri kukurwadza. Rubatsiro rwakaita rwacho nderwupi rwanyanya kukurwadza pakudaro ipapo. Hatidi kuda kuita basa rekuda kutukana nezvinhu zvemahara. Munhu anobatsira chaiye haatauri zvinhu zvakadai soizvo. Uri kumbonyanya kubatsira papi pacho pauri kubatsira? Ndiwani zvibudiseka pachena. Utaure kuti uyo mwana wageza ari kutaura zvari kutaura uyo ngaanyarare nekuti nini ndiri kuita this ndiri kuita that. Iye haana chaari kuita basa rekutaura chete. Budaka pachena. Handimiswe nemunhu, ndinogomiswa nemunhu kuti ndaita sei? Taurai kwamunoswera vakomana, taurai kwamunoswera. Taurai kwamunoswera. Kupopota kwamunogonawo kana kushaudha kana kutuka, ndinozvigona chaizvo. But handidi kuti ndituke ndichishaudha ndipopota nekuti hazviri zvandinongovinga panapa chete. Chandiri kutsvaga inini kuti vanhu vabatane, we are building the revolution chete. Ndo zvamuda kudestroy izvozvo nekudisturba. Iwo contribute akatooneka zvaunogona izvozvo. Iwo kana uchibuditsa mari, yes, it's your right kuti ubuditse mari yaunoziva kuti iri kucontributa murevolution. Inini ndotaura zvekuti vanhu vabatane. So what's the problem? Problem ndeipi ipapo? Iwo ndoda kumisa vanhu vakuda kutaura vachibatanidza vanhu vachibuild a revolution nekuti uri kubuditsa mari nekuti uri kubuditsa chii? Revolution yekupiwa unofungidzira kuti unoita nemari. Umbori nemari iko nekuti vane mari chaicho vana wiki neochivhayo. Varita basa rekutenga vanhu zvatiri kuswera tichitaura panapa. Ndo vanhu vane mari ivavo. Iwo wambonyanya kubuditsa chii chacho chaizvo. Dai tanga tine vanhu vane mari murevolution umu, tingadai tiri kunetseka. Wambonyanya kubatsira nechiko? Waita sei? Wabata pfuti here? Kuwana zvauri kungopedzwa wani dzimba dzavanhu dzichibhombwa uri kupi? Chauri kunzi wabatsira chii izvozvi zvitiri kutaura nezvemunhu akabhomberwa musha? Saka action yauri kuita ndeipi iwewo wacho? Tiri kutaura panapa kuti tinoda kuti vanhu ngavatange vabatana. Iwewe nyange uine zvimwe zvinhu zvauri kuita iwewo, it's not enough just because you need people behind you vanokubatsira nekusapota iwewe. Ndo zvinhu zvacho zvatiri kutaura panapa. Oya kutaura kuti hanzi uyo ngaanyarare, haana ari kuita, you are talking nonsense nekuti isusu kana tichiita zvinhu zvatiri kuita iwewe hauna chauri kuita. Get away mani iwewe. Haikona uda kuita basa uda kutaura zvisina kana nemusoro panapa. Miswa iwewe, miswa. Ndinozvigona zvekutaura kwamanende, language dzamunotaura dzese ndinodzigona idzi. Ende ndinodzitaura ndine mafacts futi. Safungidzira kuti nyange ndikataura chero dai ndikanzita tuka ndapopota kana ndaita sei. Ndapinda kupindira mapenzi akutaura nekuti